mangwanani akanaka kumatima nenyika makadiko. Haiwa iyi vhidhiyo iyi ndoda kuti mundisherewo vhidhiyo guys inde kuvakuru venyika. Mangwanani anhasi vakuru venyika, tinoda kukutendai zvikuru nokudzoredzera order kuno kusocial media. Vakuru venyika, zvikuru sei president, tinoda kutenda zvikuru nokuti chokwadi musangano wacho wanga usisina kana kuita kunge usina order. Munhu nemunhu anga kungoshandisa zvaanoda kuti ashandise sare musangano kukwatisa vamwe. Panguva ino yemangwanani anhasi tinoda kutenda, tinoda kutaura kungoti aiwa ngazviende mberi. Kusocial media ndekwe kusocial media, toita zvekutamba kuno kusocial media. Party yenyu yeZANU-PF haizi yekutamba tichingodira madhaka, tichingoti patangofunga tikangofunga zvatafunga kuno tatukana kuno kuzasi kunoku toda kukwatisana ko vasina hama dzekuZANU-PF seni kudai so. Saka totogara takapinzwa fiyeka kunzi ticharipotigwa kumusoro kumusangano. Saka tinoha kutenda nokugamuchira nokufara chaizvo kuti party ngaingogara iri party yoita zvepati zvekugadzira nyika. Party ngaiite zvekugadzira nyika, igadzirise marodhi, igadzirise vanhu vawane mvura, igadzirise zvinhu zviri kunetsa munyika. Kuno kusocial media kunoku toita zvekutamba nokutukana. Hatingakwanisi kuti tiwanikwe vanhu vekumusangano kumusoro-soro vachipindira kunyaya dzekuno kuzasi kunoku zvisina kana nematuro ese nebasa rose, vanhu tichikwatiswa zvanga zvisiri kunyatsobuda zvakanaka. So tinoda kungoti rambai makati muchitigadzirisirawo, please rambai muchitigadzirisirawo kuti zvinhu zvifambe negwara, kuti kutukana kwedu kwatinotukana kunoku kongove kutukana kunoperera kunoku, zvisina kuti zvapindigwa nepapi kana zvapindigwa nepai, zvapindigwa nepapi kana zvapindigwa nepapi. Ende zvakare uori kana kumasocial media uku, kana vanhu vachinge vatukana vakasungisana pakaitika chii, ngavainde kumakoti, zvinopedzwa zvakanaka kumakoti. Zvekuzoita zvekuti kwai panopinzwana vanhu vemusangano wekumusoro vouya vopindira vobhadhira dzimari kana kuti vobudisa vanhu, zvinenge zvisina kunaka. Kana tita mhosva dzedu takanganisirana pachedu, regai tingonotongwa sezvazviri. Handitika kana tichinobhadhira mafaini tobhadhira mafaini, kana tichinorohwa torohwa, kana tichinda kuchikurupi toenda kuchikurupi, zvakangonaka. Handiti nokuti chokwadi zvinenge zvisingazoiti fake kune avavo vasinawo hama kuZANU-PF sesu kudai. Handiti mona inga hatina hama kuZANU-PF guys, izvozosikamwa hatina hama kuZANU-PF. Saka todiko togara takapinzwa fihere vediwe, togara takapinzwa fihere, zvinge zvisina kumira zvakanaka. Zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Aiwa ipapa tinoda kutenda kuti kana kungohwa kwandaita kuti kwanzi kwadzosegwa mutemo wokuti ko zvino ukatamba uchitaura zvapresident kana kuti ukatamba uchidi unogona kungopinda panguva yakoma, ndokuhwawo kwandaita. Handimona. Saka tangoti regai titende, handitika kuti aiwa kune vamwewo vanenge vachitambira pasocial media vanhu vange votokwata, tatotokwata kuti zvino nhaye vedu unosvika uya wosvika kuya mai mwana wototsvagirwa vanhu vakuru vezani, iwa hauna kana unoziva zvino ndogozodini ndodiko, wotoenda uchishuwa pane pangoshanda mari kana kuti chizivano hazvizodi. Ferere zvinhu ngazvingoitwa. Plus musangano wacho ngaungomwendena zita rawo, ngaungoramba une chiremerera chawo, zita rawo raunaro ngauramba uchingori nezita rawo. Ngati vanhu ngavashore zvinhu zvemusangano pane zvimwewo zvinhu zviri zvemahumbwe kusocial media. Handimona pane ma-real issues enyika. People, yes of course, zvamakataura kuti kune freedom of speech, people can sayo kugunun'una kwavowo zvisiri zvemahumbwe aya ekuno kuzasi kunoku. Handiti maona ngairambewo ine chimiro chainacho, tisangotambire kuzvinhu zvisina nebasa rese isu vanhu kuno kuzasi kunoku. So aiwa tinoda kutenda hedu tichingoti mataridza maita basa, zvanga zvanyanya. Ende kuvhundusirana kwacho kunenge kwangonyanya every time. Hatidi kuona mota dzepati dzinoti fe dzichipinda panenge pakona namasocialites. Izvo hazviiti. Ngatingopedzeranai, tongopedzerana sekupetangana kwati takaita. Kana chii tangobikana, tasangana vanhu vabikana murodhi, kana vapedza kubikana vongonosungwa, kana kuchingonzi optional fine vobhadhira faini dzavo, kana kuchingonzi toenda kujere vanhu vongoenda kujere. Takaenda saizvozvo, kwete kubva kurerutsa musangano wacho kudaro, kubva warerutswa kuita zvinozoita kuti vanhu vangotaura zvavanoda nokuti unenge usisina chiremerera. Value inenge yabviswa panenge pasisina value. So we just pray and hope guys muzive kwai kune mutemoko wokuti ko zvino kangotaura zvisina nebasa rese uchiya pasocial media uchitaura zvinhu zvisingahwisiki, zvisina nebasa rese uchitaura mastai vakuru chidini, unonyura. Handi mashuwa. Saka mugare makaziva guys kuti kuno munonyura
ngatitambe zvokuno kuzasi kunototamba zvouko kumusototaura kana paita mareal issues anoda kuadresa chechekuti dzimwe nguva tichiona kuti maissues ayaya kuti tihwikwe toitawo malife asi zviri zvinhu zvinokonzera batsiro rwevana vese nyika yese yezimbabwe handimona tinotaurawo kwete izvi zvisina nebasa rese maite henyu vedu muve nekuswera kwakanaka mazvinzwa aiwa tinotenda tichingoti tsepete tsepete mwana munangagwa tsepete tsepete asi by the way guys musakangane ini nangu ndiri triple C supporter and it's by choice handimona I'm a triple C supporter ndakaenda asiwo panguva ino taya tichingoti tsepete tsepete mwana munangagwa tsepete tsepete mwana munangagwa tsepete tsepete